Azivai murungu wemusango nevamwe vanondikashaya kuti hana yangu mana ini ndakazobva musango rini manje. But mkuru muri mukaradhi muri mwedu. Ameno maybe munogona kuti mukaradhi kuti mumwe wenyu because tiri pakati nepakati ini ndongawo munhu chizvarwa chemuZimbabwe chakangosiyiwawo nemurungu akanga tombodananawo namai vangu ameno kare ikoko. I don't even know what happened. So tingangoti mukaradhi kana kuri kuti murungu wemusango wacho. ZIMURA kwanga kune matambudziko akanga aripo kubva kare, tingangoti makore tisingawani mari. Kubva pakanzi ZBC haisi kubhadhara ameno 2003 2004 somewhere there. Saka pakazoita zvikunzi mabond machichi dollarization zvese zvezvo zvaingo affecta maroyalties evaimbi. Kuzoenda mberi kuzosvika patakazosvika gore rapera iri ndo patakazodecide tanzwa kuti ZBC yakuzotora mutero wemotikari yega yega. Kati tikasagadzira vana vari pava vakaramba vachingoita zvavanga vachiita tichazongonyimwa futi mari. Then uyu mukomana anonzi First Farai yakanga iri suku kuviri, akanga ari kukuku kune vakanga vachida status quo, vaida kuenderera mberi nezvavakanga vachiita kare zvekubira vaimbi. Handichawanzi zvangu asi mazita ndauri tongotaura rake chete iye. Get into an organization imi mune hope ka mati sari complain zvinhu zvakawanda zvakadai kuda zvichinja. The other members want the status quo to remain. Status quo yakamari yakadai 1 out of 1.5 million yakabhadhara mune rimwe gore. 1.1 million yakaenda to administration organization. Yonda kutuma inanotora $10 yangu ku Greencroft woshandisa $7 pakunotora $10 yangu. Wodzoka akandibatira $3 kuti ndashanda. That was a situation yanga iripo. Aiwa, ndarausaya akazenga kundifondera nini mangwana makuseni. Hanzi vuya tiende ku H Metro. Kuno ku H Metro kuno kunda vaudza kuti First Farai yakaba mari yechema. Ndikati mudhara inini ikoko kwandidi. Kusvibisa mazita evanhu. Bandaramba. Asi ndibvunza kuti asi ndiwo aibata bari. Azita futi this time mudhara uyo kayoka. Ndakamutiwa mudhara chiwa timbeka panzi yedu mari yechema iyo. Kanza kana nganduye. Waramena nini ngejimira. Saka mari yechema inonetsa. But mari yechema yakatorwa sei? Ndiwo wanga waibata ari wegere kana kuti chichakaiti. Right, muri Zimbabwe, welcome back again. Panapa tinenge tichitaura nyaya dzakasiyana siyana dzinenge dzichiitika. Pana nyaya enge chipisa ndofunga yana months ichingopisa nyaya iyoyo. Ndine mainterview ndakamboita nemamwe mapatsi aitaurawo zvavo zvavaitaura. Then panenge kusawirana kataiona pa social media between mukoma Gift Amuli namukoma First Farai. Dzinova nyaya futi dzaidzokera kuZIMURA ikoko. Saka ini semunhu angasitanyatsodzibatawo nyaya idzi zvakanaka tabva tawanirwa mukana wekuti tinyatsokurukura zvii zvaiitika uye zvitapa position ipi right now because toda kuziva chinhu chevanhu guys, chinhu chevanhu wakaita sesu ana Sparks tine ma-interest kumusic. Satida kuziva kuti kana chinge tashanda zvatashanda tinozozviwanawo here, tinozviwana sei. Satida yadzonzwisa nyaya idzi dzakatikoshera singaiti especially ma-artist because nyaya idzi kaidzi ndodzo zvatizoti artist uyauya haana mari uyauya rombe zvaro but chipo wanenge wainacho paine mumwe munhu akutoita mari nemusic dzavo nezvinhu zvavo zvavanenge vaita se zvavanenge vachiva. Saka guys panapa ndina mukoma Derek Mpofu. Welcome mina sendani but munoziva kuti mudhara isusu tiri vapfana andika ndaigara kuHeartcliff. Imi mnefu makamboproducer kuHeartcliff kanganisa kuSep Records. Ina Foya. Exactly, ina Foya. Saiza imonzo kuti kuna Derek. Baizia. Ndoma zwana kadachisikana cha muZimbabwe. Alright. History. Kudara ndikati chiyacho tatingorwa fana taingoona wedu
mana vanyanzita zvinhu zvatoda kuzoita izvo nice. mune Zimbabwe panapa gari kurekeredza makuru wani nguru ndekuno munofara here munosimba here tinogona here maoko anzi kwai murungu wemusango nevamwe vano ndikashaya kuti hana yangu mana ini ndakazobva musango rini manje but mukuru muri mukaradhi muri mwedu ameno maybe munogona kuti mukaradhi kuti mumwe wenyu because tiri pakati nepakati ini ndongawo munhu chizvarwa chemuzimbabwe chakangosiyiwawo nemurungu akanga tombodananawo namai vangu ameno kare ikokoko I don't even know what happened, so tingangoti mukaradhi kana kuri kuti murungu wemusango wacho zvokuti murungu wemusango isusu hatibhelieve izvozvo isusu hatisikokoko but anondirimainda Andy Brown manje zvese pamusicality pakutaura because Andy Brown anga nechimwe chivhitori chiri deep pakutaura nepakutaurisa atanga manje anzini tinotaurisa alright takutangira paZIMURA omana pana chinhu chevanhu chataifaita madezi apfuura richidza zvazvikunyatsonzwanana maybe tichamboda kashort background kuti kuna mumwe munhu atanga kuona this video ndika anombonzwisa kuti nyaya inga chimbonyatsonetsa chaiyo ndei kuZIMURA maybe munoona kutsvaga way iri tatingonzwisisikewo amene kana mine time yatsoexplaina zvinhu alright udautanga andotanga rekanditanga kuzopesa kuZIMURA kwanga kune matambudziko akanga aripo kubva kare tingangoti makore tisingawani mari okay kubva pakanzi ZBC haisi kubhadhara ameno 2003 2004 somewhere there saka pakazoita zvekunzi mabond machichi dollarization zvese zvezvo zvaingoafecta maroyalties evaimbi okay kuzoenda mberi kuzosvika patakazosvika gore rapera iri ndo patakazodecida tanzwa kuti ZBC yakuzotora mutero wemotikari yega yega kati tikasagadzira vana vari pava vakaramba vachingoita zvavanga vachiita tichazongonyimwa futi mari dzedu okay hatizombodziwani zvitori nani tiende kumusangano wacho iwe because we were actually not going to maAGM nenyaya yekutsutsumwa kwataita kuti taipiwa mari shoma saka taingoona ZIMURA senyaya isina basa okay asi kuzoenda kwatakaita takabva tati regai timboedza kumbopindawo muboard pamwe chete nana Derek nevamwe tikabva tamiramira tikakampena takusvika paya paAGM wanuko vanhu vaya vane style yekuti vada kushandisa anonzi maproxy mauyu madigital in fact mauyu ekuti vanenge vachingopinzana futi ivo pachezvavo umwe munhu munyuwani zvinenge zvisiri easy ndobva tamiramira paya ndobva tazongoona kuti infact taitorwirira kuti chii chiri kumboitika apa koram haina kukwana yatinoti koram inamba yevanhu vanofanira kunge vari muAGM ivo havana kundimbotiterera because ndovanengwa nemamicrophone vakati aiwa tiri kuendera mberi hatisi kumira kuita maelections takazongoendawo nenyasha dzaMwari tichibva tawina ndokupinda kwatakaita isusu nana Derek ipapo saka isusu maboard members akapinda ipapo takanga tichitori vanhu vakanga vachida mareforms which means takanga tichida kuti tibvise zvakanga zviripo kare zvaikonzeresa kuti tishayiwe mari kusanganisira kuti iye polisi reNcuve Chimini ngaaende because munhu tatine nyaya dzake dzakakurisisa dzekuti akanga asingabati mari zvakanaka tichibva ipapo toenda nayo vese vamwe vacho vavaishanda navo nemamaboard members vakanga vasingaiti zvakanaka vamwe vakazoenda zvavo vamwe vakadii tisingazotauri hedu mazita asi kusabatika zvakanaka kwemari dzevaimbi ndo kwatakanga tichida kugadzira ndorari donzvo redu tambodi mumumo bva tasangana naDerek Derek wanga ari mukomana akanga achifambawo negwara rimwe chete rataifamba naro isusu vatafamba tese tiri vatatu navagaragara then uyu mukomana anonzi first Farai yakanga iri suku kuviri akanga ari kukuku
kune vakanga vachida status quo vaida kuenderera mberi nezvavakanga vachiita kare zvekubira vaimbi handichawanzi zvangu asi mazita ndauri tongotaura rake chete iye rake chete iye wakanga ari suku kuviri achimboenda kune vavava obva atengesa isu oenda kune vava otengesa isu tikati community ava zviri kweri ndo patakabva tavaziva kuti apapa wanga vari kunzungu nekunyimo otherwise chokwadi chachiripo vaitengeswa tisu vanyowani nemusha kuti mubhodhi muya chinoshanda inonzi resolution zvakafanira kuti tikatiri vatatu kudai so tikasumudza mavoko ini naDerek tichida kuvhotera chinhu tobva tatoti sezvo isusu tachivhotera ini naDerek iwe Sparks warusa ndozvingorimo mubhodhi saka vanhu vaya vakabva vagadzira vanhu vamo 5 isusu tiri vatatu takatanga kuona ndondo takaita 7 meetings anonzi masitting ndopatavana masitting allowances 7 meetings tichingova kusawirirana then from there ndobva tazoendera mberi. I think Derek can take over from there. Right, Mr. Mpofu. So okay, situation iripo ndei you've got elected 6 members zeZIMURA 3 vanyowan Derek Mpofu, Gift Amuli, Joseph Karakara. 3 vekare Dinguzo Puti, First Farai na Alexio Gwenzi. You get into an organization imi mune hopuka mati saru complain zvinhu zvakawanda zvakadai kuda zvichinja. The other members want the status quo to remain. Status quo yakamira yakadai 1 out of 1.5 million yakabhadhara mune rimwe gore 1.1 million yakaenda to administration organization. Iwo ndakutuma inanotora $10 yangu ku Greencroft woshandisa $7 pakunotora $10 yangu wodzoka wakandibatira $3 kuti ndashanda. That was a situation yanga iripo makore esaya. Yetu mutemo wedu isusu weZIMURA waitaura kuti you only can use 30% for administration, meaning kuti from $1 million you can only use 300,000 for your costs or badra imbichi 700,000. That was not happening, but wanangogara chimbochima kuti kuZIMURA hakuna mari. And then the second issue that we had tangatina executive director mbotaura anonzi police leNcube Chimine aka convictwa ku court na ku high court on a case yekunzi aita fraud aproduce ma fraudulent document aka convictwa aka to sentence akaita say akazita appeal, we don't know where it went, but pamtemo ndepekuti iwewe ukabatwa nemhosva Sparks, the least we can do is to suspend you or to censure you in the midst of an investigation. Ikunzi wewe tukukufungidzira rakadai mataredzi mhosva akadai ukona chikuchengeta there is a question mark. Ikuti wewe why wachengeta uripo, it means kuti nini pachezvangu maybe ndine something chandakabenefita pane zvawakaita. So that was our issue. And then the third thing now, on our very first board meeting zvakataura in passing zvakanzi muri kuona building yedu takaitengesa. Building ekare yakatengwa during the 2000. Pakutengwa kwayo mune mari dzema members akawanda akapinda na Chimbetu, they were members vana Oliver Mutukudzi vana Chivese. So besides the financial value within that building, there's a sentimental value. Ikuti akatenga chinhu chedu wewe mumba na madam kana even a girlfriend jaye mane makore muri mese, and you've got a certain object that you've bought. Verily and in your right mind you cannot sell it unless mawirirana. Kana tori mukadzi pamutemo chaipo unofanira unomconsult even if it's in the best interest of that marriage. So takaona number 1 building yedu yakatengeswa, and it was said in passing tikavunza tikata but building issue, this issue should have been presented at an AGM zvanzi yakataurwa, but you see with AGM yakaitwa it was a very combative one. Yanga ine nyonga vana give vachipopota noku vamwe vachipopota noku zvokuti election yakapotsa yadi yatadzwa kuitwa, but pa noise babo yevho wasumwa vati tikutengesa building pana nokunze wana kupopotidzana. But ini ndakamboita interview na ndazoti ndiyana kangana zita anza ndakangana man ku
wekuzimura amapari anonzi Henry atozotaura nezvake right ndakabvunza ndakati mukuru ko building raitengeserwe chii why inoda kutengeswa kana isati yatengeswa vane marizini avo vaitaurawo ekuti pane mabuildings aya pane togara vanhu mumwe anonanika hembe dzakapa mumwe sei so kuti tirambe takapaisa maoffices zvinova zvinhu zvekuti hapasisiripo bcause vamwe vanokuya muofisi yedu vamwe kusangana nemwe mupaseja kunonanika hembe dzake savaitaida kutsvaga pamwe pekuyewo wakambozvitsanangura here yeah, so you see where the challenge was. Selling the building on its own is a way to improve welfare. The branding of the organization was not bad, but the procedure. Okay. One you hamuna kudza vanhu. And then two now, we found kuti pa board rakavhotera kutengesa building. One board member akavhotawo ndiye akabva apuwa responsibility yekunzi iwewe chitengesa building uwane commission through company anoshandira. Right. And kwatiri that was a huge conflict of interest. You know why government things go to tender? So that akupinde munhu anenge ane conflict of interest anono influencer price ya building or influence on ndiani pamwe ndogona kuchitengesera kana ndi. Anogona ka even ku okay grand challenge kune mutemo unotaura kunzi ma employees eku okay grand challenge or my immediate relatives avabvumizwe kuparticipate because once you do you have conflict unonzisa ma systems anoshanda sei unogona unobiridzira. So those are the two quite pertinent issues that we raised. Dzatwo 3 tataura nyaya yemari tataura nyaya yekudzingwa kweuyu handidika tikataura nyaya yechi3E yebuilding. So ndo pakatanga nyonga mpopoto yanga iripo. So what we then did is we set a committee yatakati ite come up with my deliberations yanga iri comms ini ndinda itungamira ndosikaona pesa pandaibuda nchinzi ndiri spokesperson ndakatoappointwa neboard zvikanzi one iwe ndo spokesperson organization information haifanira kungobuda nekwakasiyana nditika. Two, you need to look into the brand. What are the issues ziri kuti face as SIREC that we need to fix? Three, you need to have control of my social media platforms because my social media platforms yedu angari mumaoko ema employees vashandi vemamusicians handiti. So you can have a situation yekuti zvinomboitika nemamanager mati zoti musi wamunonetsanaka mukatoenda kwake unonzwa manager akunzi akurama nepage. So that is what we wanted to avoid. And also all communication was then supposed to go through the PR committee, which was myself as the chairperson, Nawagarakar as a deputy, in Jedwangwari Kutsase. Okay. So where we now had the challenge was Takaya is a request kuti we need a report on the building kuti yakatengeswa sei so that we report to members. Ndofunga kuona kana ku ground. Zvakanga zvakutenderera all over, you know, nema journalists. And shout out to you my journalists because nyai makaivhura kenda pachena vese ona plot mako iwewe I know you even had Vana Philip Chifumbu nevamwe panapa vachitaura about the issue. And tikati we need a report on how to present this to the people and the musicians because my musicians ainyunyuta pamusoro pekushaya mari toti ngede yatengeswa futi zvichafamba sei handiti. Then come January hapana report. The last meeting yatakavhunza takaita 2 hours tiparidzirwa one board member and then umwe board member akatoramwa akati inini handisi ZIMURA bva abuda akaenda tikati kuda report yo pakazobuda ka communication kakazobuda kaita munge kari kusanitizer kuti building yakatengeswa zvakanaka isina kufana nekwandiri man. Ndopa ndakati no, this is not procedure. Who authorized this? Zvikanzi ma employees ndo akaita sei vakabudisa. It's management ya authorized kubudisa a board decision based on what? That is what we asked. Then the next thing, Vatanzi in 5 days. You need two weeks notice for a board meeting. In 5 days, ngapaite election ya chairperson. Of which the previous election yatakaita yakasarudza gift Amuli achinzaita mangangena Lexio Gwenzi. One, vakashandisa imwe organization yakasarudzwa nema employees kuti izoita oversee my election. And one board member angasipo akavhota pa WhatsApp office zvakakompromise vote yake. So isusu we contesting kuti no uyu mukomana wayo by right should be avota pa WhatsApp. Akavhota pa WhatsApp of which your vote according to mtemo yedu it has to be in person.
uripo hapana anofanira kuziva kuti ndavhotera Sparks kana ndavhotera chii tikati no we cannot come to this board meeting. Usiku wacho ndio watakazonzwa vakangoita board meeting vari vatatu vari elected ne2 vaka-co-optwa for professional reasons, that is the lawyer and the treasurer. Vataita havafaniri kuvhota because havana kuvhoterwa kuchi AGM. Tikuona patobuda newspaper article isu ava vataitawo chi press conference yedu tikataura zviri kunetsa kuchi organization zvakamira zvakadai, but press conference yedu yakateerwa nereport yatakaisa kuminister of justice, paministers yambo tichiti ndo horo rokuitika nezvimwe zvakadaro, nezvimwe zvekuti taizoona mamwe maaccounts like inonzi pakaswipwa doro, pakaswipwa magrocery, pakaswipwa lodge, pama-accounts e-organization yevaimbi inofanira kunge zvichirwa kuti papato ne-swipe card raita izvozvo. Swipe lodge? Ndizvo takatoona. Rupabata. So we then went ahead with our conference, tikataura tikadii. 2 days later, tareceiva tsamba dzakanzi tadzingwa muboard. 3 board members dzadzingwa ne3 other board members. Zvanzima musisiri maboard members. Abandana nawo ngarimbondana mukuru first Farai. There was first Farai, angaitwa deputy chairperson, Alexio Gwenzi, uiwe building. Yatachi Alexio Gwenzi, that's good child. Good building and it. And then there's an honorable deputy minister anonzi Dingumuzi put. Okay. He was also in there. And it tadzingwa on board. This is because we did not recognize it at law and the tatini a report iri Ministry of Justice. Takangokontinywa nebasa redu as normal, but takata kurambidzwa kuya kuma board meetings, tichirambidzwa to address, takatotumirwa imwe tsamba futi kukambani kwa lawyer watanga tahaya kuti apinde muboard medu. Yakatitumira tsamba yekunzi in 48 hours you need kuenda muchino apologize pa social media kuti muri kuchiti muri muboard reZIMURA. Imakadzingwa. Ndo zvakaitika. Right. So you then see kuti the next thing we are invited because the ministry nofamba nama procedures. Izvozvo. Takaitvaitwa the Ministry of Justice as the 6 board members. Correct. Zvikanzi Tuesday kuti nyaya yakamira sei. Fanaka maexplainero atiri kuitira ndio maexplainero atakaita. Exactly. Right. But after that also takabva toona pakusungiswa majournalists aino plot mako akatorwa achinziwa akabudisa masalaries. Uruziva masalaries akabuda ekuti mumwe ena 4,000 maartist achiena $10 pagore. Sekuru weru anzani sekuru good weweru akaena $6 for that song. Nekurira kwa yakaita. Yes, pe anam. Anonzani umwe mfana anema hit song sereke ndi Chill Master. Chill Master, yes. Akabuda achita kwana $800. Nema songs ake esaya, masongs ake mangana anosvika 800 million, anosvika ku 1 million. Because mazano ari kucollecta not only ku radio. People think kuti ZIMURA iri ngocollecta ku radio. Vano collecta mumabawa, inonzi general licensing here. Yainetswa vafana nemakava band yaichinzi vari kuti bhadhara mari yakwana nechi vagara nokakoleta kubhawa ende mari iyo haina kufanana, inobhadhirwa neHICC neinobhadhirwa nekabhawa kadiki kari pagrowth point zvakatosiyana. Vanotora mari kumachurches as well, vanotora mari kuma any organization ukangosvikira une radio chete vanosvika chinodi vachinotora. But from that general nemari yemaroyalties iri kubuda vaipa an artist $10. Umwe aipiwa mari isingaendera nemari yebhazi. Imagine you've come from Kwekwe to collect your money. Wosvika une $3. Kuna vamwe aitowana kana madola. I think Reverend Chivavira wakabuda musina. Ko avaperi results like usati wauya zvako tongozoti kune 8. Like print out is something kana even soft copy kuti mukuru gift mari nyama wana gore no imari andike wotoziva chitoziya. Bozi mabati ndira fiyo nyango zvanzi pachitumbisa kana vafiyo ndira fiyo singakwanira unotora mari yako. I wouldn't know if that system avape vana vanga vane moyo wakaipa. You can imagine zvaari kuedza kutsanangura about royalties. Tine mwe wanga wakanga mwafuti this online stores. Exactly. Remember this Freeman vakamuti the highest earner pa gore rapera. Yachinzaita 8,000. Yes. Vachituti ngatombere muoko tikati no we know how these things work. Yeah. But internationally,
the best practice zviri kuwanikwa nemamwe artists vese zvamuri kutaura izvo kuti vamwe vapfana vari kustreamwa izvozvo they get 8,000 in a month from our online stores woti awana gore rese 8,000 ngatiomberere ngatizodai tikati no haisi price kayo kuita kunge paitwa ningirini paitwa but inini inzwa varume inini ndine problem wana ndayatsobvunza ndinzwisise zvinezvi imi mamuri board muchiti mamida kuti mumbochinje mama yacho macollective ndeipi system ndakaona ngekusina system chaichayo inonyatsopa mari zawo kuti munhu aita maplay akadaiwo ende wati play 1 cent kana kuti 2 cents kana kuti chii pangaitwe sei kuti munhu anyatsozive zvinhu zvake kuti no maplays angu i100,000 angu ni $8 hapana nemasystems akadaro uyezve dzimwe nyika dzinopaitawo sei ipapapo pakuti muzokwanisa kunyatsotireka kuti munhu atozvizive kuti ndaplay waka 100 ende ka100 kangu ini $100 exactly so their system kudhara kwainzi per play taitoziva kuti ZBC uri kuwana tomboti for example 25 cents per play ukanzwa ka 3 une 75 cents and then I think Star FM yanga a bit lower depending on capacity but iwo vakazonegotiate what I can call a bad and redundant deal yekuti iwewe unonegotiate near the public broadcaster kuti we want 3% of your marketing revenue 3.5%. So if you are to if ZBC ikasashanda because makudependa nekushanda kwemunhu wemarketing weZBC if someone says andisa kuningira gore rino most of our revenue tikuda kuno advertiser paSparks you've lost revenue my podcasters muri kuwana ma advertisers akawanda sereka nditi if it's a year yekuti haisi kunyanya focus on that maybe focus nenyaya dzenyika nechichichi revenue dips it affects us so ndo zvavakaita but the one is really transparent ndeyekuti how much are they collecting because I say electronic how much are they collecting from Mabawa general and the Mabawa mangani general license mangani churches are over every day it was not transparent ukadobvunza kuti why mari yangu yabuda yakadai I know say colors akano collecta mari yake for the first time patakaita protest chenda ku building back I think anondibvumidza ndibhuru wangu akanzi mari yake $400 of all his songs mari yake yaiungana was $400 since paakatanga kurira achinzi say colors yeah well atida kutongotora nyaya dzekumabhawa chete mari yake kumabhawa chete bozana colors wakarira mabhawa imagine zoti mari yake kumabhawa ifana kupfuura 400 iyoyo kozotanga kuzotoona Star FM mari akaita kuStar FM yapa rubaizi kafana ngoitotaura kuma parubaizi 40,000 cheko not $400 you see but now issue yavo was arrogance yekuti because tabvunzirwe toda kudzingire so in my very first issue ndakasungwa ndikena mapurisa ngatorwa phone ndichinzi masalaries akabuda tikufungira iwewe kuti iwe ndiwe wakanotambidza plot map akaiswa futi arrest warrant yakasvika achisangana nayo paakabva kuEurope izvozvo correct uyu gift akatora besides nyaya imwe mari yechema akatora salaries list yanga yato in the public domain akaiposta muWhatsApp group reMaZIMURA members aitocomplain kuti munofunga uchini zvazvo akasungiswa akaendeswa kumapurisa that was one of his cases so in terms of kuva engaging panga pane arrogance yemakore kuti izvi zvare makore chizviita imi mako yamanje atinamboita more than 3 months trim bodies tatongoti tingosvika soka tikatonza komana wane dzunga takuda kuti vadzinga tapinda November January tatodzingwa kudhara takutanga kupopota tiri panze you see so all those issues happened dzimwe dzemari chemana agi vachazokudza but the ultimate result was now tanga takuchida kudzingwa membership yekunzi munopopota muri kunze zvine zvafanira kuti wotorwa citizenship yemuZimbabwe uchinzi chipopota kumalawi kunzi hayi sene yako inenge kuma dzokera kwakabhandika ukapopota kumalawi you're not a citizen anymore hausina marights saka tachinzi isu tichinomupopota tiri kunze vanhu vachitiseka so we then put pressure as well on the ministry but yakaona kuti maproblems ayamahombe shout out to my member the PEMSEC weku-Ministry of Justice as well as honorable Ziyambi because vanga vari busy kane nyaya dzenyika munoziva kune nyaya dzeconstitution dzechinyika but it took time vakagara pasi vakaona kuti nyaya yakadhakwa so 2 days before tadzingwa kuorganization ndopakabva pabuda
tsamba zokunzi board rese ringariite sei ngari so vanga vari machairman aya vakaita marecord ekuva the shortest saving chairpersons in history. Munhu wese vaita sei obvaenda kumba. So isusu we are happy because at our recommendation that happened. It means kuti hurumende yakagona kuteerera nyaya yanga yana makore because nyaya yakabvira kudhara. Vana laziti vakaitaura vakadzingwa, vana Edith Utungo vakaitaura vakadzingwa, Chifumba kanga arimo muboard ezo pa second term yake akakotaura vadzingwa, vana Fred Nyakudanga vakaitaura vakadzingwa. So every member engoti akaita protest over dzingwa. But I'm telling you, from the first day we went public about this to the day rakadzingwa one, it was just 2 months. Okay. So it means the noise yakaitika during that period urumende yakatitora serious, and we are very grateful on behalf of every musician and whatever we went through, because kune kuhaiwa kwamaloya kwakaitika tikabuda mari ndinoziya vabereki vachingonzonzi uri kusungwa utori mujeri kana vanotogara kuti mwana wangu atoenda ungozingosiyana nazvo kana zvinokupeiko ona manje takambomutsiura right. So now tichiri pazimura apa now munofanira zvakamira sei chichi kushanda zvikuoparatwa sei izvezvi for now ministry yatingazvimbomire bodi zangatibongamire kushanda now zvakamira sei chichi kuitika 00 here mamira election here zvakamira sei. All right, so going forward, ministry icha appointer inonzi an interim board. Okay. Basa re interim board kusarudza vanhu vari neutral, vari respected law, vanhu vekuti ministry knows kuti they can be responsible. Okay. Kuti vangorana zvinhu with an interim administrator. But inorana for how long? For 3 months. I don't know. Mamwe anorana 3 months, mamwe 6 months, mamwe even gore, depending on kuti pakakura zvakaita sei. Remember, panoitwa forensic audit yemakore ese yakunoti mari dzakashandiswa dzaibuda zvakanaka here waibata amusungisa vanhu panokangurwa munhu panofanira tombosunga because mari dzema alright, let me tell you, besides financial factor there's a human factor sparks. Kune madhara edu akafa during this period zvinzi kuzimura hakuna mari, vachingotengerwa macoffin vachizimura hakuna mari, vachipuwa $80 ekunzi vanorapiswa, vachipuwa maroyalties $20, because inini ndikarira nhasi in 20 years maybe nesikacharira, but handichafanira kutadza kubenefita from an organization yandakambocontributa to pandairira. Ndosaka building yakatirwadza because pairira vana madzibaba vakatocontributa zvidhinaka pabuilding yayo. So imagine all the debts dzevanhu dzatakaita, vana madzibaba Nicholas Zakaria vana chi pamboti vabatsirwe vanhu vaiba mari vachishandisa. So there has to be accountability. Izvozvo there are not two ways about it. Apart from tomboita fear kana favor, interim board iri kupinda ifanira forensic audit, irifanira kuona kuti constitution yedu zvakare iri kushandira. I think wakuona Mudhara Macheso vachitaura, is a legend Mudhara, vachipopota nezvezimura last time, and you know those guys vaitoti Macheso is one person. You cannot say that about a legend. Mudhara Mono Mkundu vakataura zo about Zimura, Mudhara Clive vana Romeo Gasa vana Fred Zindi vanga vada kutosungiswa because of that. So there has to be accountability so that the next person is going to be in charge. Kana tiri isusu tinopinda tine fear and reverence of that position, nekunzisa kuti mari dzekuzimura hadzisi dzedu, ndedzevaimbi, whether vakashoreka vane mabhurugu akadambuka kana kuti vane chi, they have a contribution yavaisa and they need to be respected in that way. 4 ada kunzi yangu yekukambena yasvika taiva tangotayo tokutsvagire upenyu pekugara. Alright, saka nyaya building rakatotengeswa hapana, zvakatofamba zvakapera zvikatoenda zvakanaka. Aiwa rakadzoka, building rakadzoka. Bozi mbunzoda yatsona kuti ndanonoka kubvunza hangu building rakadzoka. But toda kuziva kuti building yedu rapa rakadzoka. Aiwa building rakadzoka because muchinda akanga atenga akati zvandinyanyira varume pasocial media tarisai ndimiwo ndichatenga sei building rakadai, aiwa ndidzosirei twangu. Hakuna zve zvakaitika, takasumuka kana na chief wenje, shout out to chief wenje, takasumuka tikanopopota tiri pabuilding yayo tikashedzera mapurisa
tiri paya I think video racho wakaona achisirculate pasocial media because kuna dai so vakomana vakazorevhesa building vakadzosera munhu mari yake building yedu vhedzo but still tinokuona kuti pakurevheswa kwemari idzodzo yakadzokera yakakwana here hakuna here dzakadyiwa vanhu vakadzosera ndirekana kutoita zvototika nyange kune mamwe maorganization vagara vatakasamba vakomana mukomana akagara 2 days kaucheri tara kupinda panyaya iyoyo andika mukuru takangozvunzwa kuti mukuru wasungwa nyaya ndeyechema chii chakazosvika kuti muzosvika pakusungwa mamaita sei because nyaya yechema yaingotaurwa tese taingoitaurwa kuti mari yechema but imimi ndimakazoitaura zvokuti makanzi ndangambomita example chii chakanyatsoitika chandinoda kuzivisa veruzhinji ndechekuti ndofunga vanhu vese vaiziva kuti tainetsana kuzimura tichinetsana kuzimura zvandataura paya kuti kusanzwisana kwacho kwakanyanya asi iniwo semunhu akanga achitaurawo pasocial media ndakazinge ndamentionawo kuti vakomana murume wemari yechema ndiye ari kutinyudzawo ndachibvutaura paya kuti munhu akanga achiendawo kwachitengesa achita sese saka kutaura kwandakaita ikokoko iye ndobva anondivhurira inonzi cyberbullying asi kwayakavhurirwa kwacho nemaitirwo acho kuna navhondero kwese uko ndikazvishaya kuti ko zvinombofamba sei indogara uko kuna nasekenyatsime uko ko takadii kuvhurirwa ikoko tikadaniwa ikoko tikanzi uyai kunoko kati kutongeni nyaya yecyberbullying takabva tazoenda ikoko tikadii but ndikarariswa 2 days mustocks kwakuvhurwa dzimwe nyaya anzi fraud dzekupi bed bridge what 2023 asi hamuna fraud dzamakaitere mukuru 2023 kubed bridge aiwa ina ndakakonana nemunhu pashow achida kubata mari pagedhe pashow pangu ari anonzi supporting act ndikati comrade mari yangu amubati azviti hakuna zvo zvakadero ndobva auya munhu yauya kuda akaklemba motikari yangu here palodge ndikati ko munhu anoklemba motikari paprivate property zviriko here hati motikari dzoklembwa murodhumu mukanzurumu kanzuru ino ndisikira palodge ndisira klembo kati vakomana bvisai klembo iyi ndobva ndaenda ndobva vasara vachitukai kune fraud case yekuita sei uda kubata mari yangu pagedhe sei unomira akandikupe ungaenda unoridza kuna macheso uri kwanzi ndini gift Amuli ndinoda kubata mari pagedhe mafraud wayo ndeyekupenga hatiteereri zvinhu zvakadero because tichida kuti susu tisadzvanyirirana munyika medu taramewo zvakanaka but before mukuru imimi namukoma first Farai mamagara muchinzwanana ikati yengegara yowerere nyaya yanga iripo ndeyekuti taiedza kuti tibatsirane kuti isusu tivandudze zvinhu muZIMURA sekutaura kwandaita asi murume uyo haana kuzviteerera iye zvino munosvika kuti atozosvika pakutozodzingwa munhu anga asingatodi zvachose takazomboenda hedu kuenda kunonzi tiyanane kuna mudara chipasmudara chipasi patisoni taakuya uko kuna mudara chipasi tikanzi tiyanane takangoyanda nawo hedu 2 minutes but inini mudara wayo handiyanani naye because 2 days kundiratisa mustocks asi iye nyaya yake ari kuiziva kuti ndeyeZIMURA haisi yemari yechema nokuti vanhu vemari yechema vakatanga kutaura nemari yechema vakatanga kutaura 2011 vana hosea yachipanga nana metro vakawanda vanhu vakataura nezvazvo why inini 2026 mamuna wakubvisa kapashuga pane pashuga ka ane mazuva manje saka zvitotozikamwa nevanhu kuti nini ndakangangurwa nenyaya iyi yekuti ndiri kuti varume mimi muri kuba saka nyaya iripo ndeyekuti iye zvino tiripo hedu tiri kuendera mberi nemutambo wacho inini handisi kuzomusiya because ndakarara 2 days mukati mavo ndazosvikawo kova kuti hanzi munhu uyu anofanira kunyorerwa hanzi dhoketi rine chimwe chinhu chinonzi 242 kuti uyu munhu haafaniri kupiwa bail nokuti flight risk ane mapending cases kubvira zvimafraud zvekunana bed bridge zviya
Alright. Asi mkuru. Ndiuziwo kadimo ndaitofira muchereka. Asi mkuru mari yechema yakabiwa here zvishuwa. Mari yechema indaivapo. Ndaivapo. Hakusi kuti paiva neumwe munhu ndandiripo. Nani voti ndianongangariwo. Ndaivapo na Hosea Chipanga. Na maendere anonzi ani Amos vanoita zvokusumudza masimba vakazoita zvokumubvinya huro kamurume uya tikati aiwa zvekomere tichimirai because aiwa pakazenge pakutoda mamonye here kuti tikati aiwa chimirai musadaro mumwe wedu aiwa chimirai saka Hosea akadzvinya here aiwa mudhara Hosea akazenga kundifondera inini mangwana makuseni hanzi vuya tiende kuH metro kunoku H metro kunoku ndavaudza kuti fesifara yakaba mari yechema ndikati mudhara inini ikoko kwandidi kusvibisa mazita evanhu bhandaramba asi ndinibvunza kuti asi ndowaibata azita futi this time mudhara yoka ndakamutiwo mudhara chiuya timbeka panzi yedu mari yechema iyo sokanzi kana ngandiuyu waramwena nini kuechimiri saka mari yechema inonetsa mari yechema yakatorwa sei ndiwo wanga waibata ari wega here kana kuti chichakaitiki mari yechema inini ndinganyepa handinyatsi kuziva zvakaitika asi mukoma waHosea Chipanga I think is the best person to ask because ndo vakatanga nema-allegations iwayo vachipomera first Farai mndanosukisa makuru wani musa yekuti atora mari yechema asi mari yake yakawanda sei zvakawanda isati nyatsi kuziva nemusa yekuti munhu akanga ari sawira mukuru wemushakabvu moto muzhinji wamashakada ndiye Hosea Chipanga. Saka I think he was the overseer as far as kuva paid off to family, kuva paid off na first Farai akanga achikolekta wacho ndiye akanga ari overseer achiona kuti zviri kufamba sei. Saka isitaka kuzongonzwa nyaya yakutopisa makuseni patoshayikwa chero mari yemasamba chaiyo zvikadzama masamba mari inokwana masamba iripo ti haisi kumwika kati takutoenda kuguva kaizo svikanzi aiwa mukomana asitasvika akaenda nemari yechema vanyaipandaizonemakatidhisi asi mukuru Hosea Chipanga ndowana information aiwa ndo vangatotizivisa kuti chichakanyatsa kuitika kuti imari zvakafamba sei because mabhuku acho ndo vaibata asi ndovangwatisavira wemufika saka ndovangwaine information ani mazona isusu takazongosvikawo takona vamahenderi vaiva kubata kola first Farai vakuda kuzvuzvurudzana kataiwa Amos kataiwa miraiwa kumana but mukuru mukuzviziva izvo nhasi maswera mukuvideo shootinga internet iri kupemberera izvi mukoma first Farai wapiwa masofa handi vanhu vakatora picture vachidya good food vanhu vakatanga kurwadziwa vachiti masofa tichichi vane masofa izvezvi mukuziva masofa rudzii anonombokuratidza havana kuwa masofa vapuwa elephant haisi elephant iri elephant mudhara ungati vapuwa elephant woti vanzi vapuwa sofa here ari 150 here kana kuti ndiri yari rokuti anongogara nezvidumbu rake kuti 2 weeks ringe radonha dai atogara nerepuranga rake riyachaigona kubatsira because repuranga riya iri haana kurichengetera kuti nderakudhara rakasimba pamuviri wake uya maelephant aya agare aya ndiri kutaura iwo muchaona zvichanetsa This time andiwe kujera so Farai kujera pana nyaya dzekujeri first Farai akabvunzwa naMajor Street zvikanzi vaFarai muri kureva kuti moda kuregerera vagifta muri pacyberbullying yavakaita kwamuri here zvikanzi hongu zvikanzi naMajor Street hatidi kuti mozodzaka futi pano muchiti zvoni
nesemnyaya nasitanakira saka mukuru saka kokwenda hapana tikutorova pasi bhora mberi apa pandoo patikutoda kutoputsana chaiko chaiko indakarara 2 days mukati memo apa imi makunyazoziva kuti uku hamuchaidzokere aiwa vanosvika vakabvunzwa kuti hatina kuudza here vakabvunzwa katatu kezi vakasimudziswa rokoso zvikanzi mukazenge masangana nerimwe dambudziko rakaita seirori nagift Amuli panapa aiwa mudzoki vandozviziva zvinotonetsa mukuru vatorekodha songa right inonzi mari yechema saka tibvumidza mumboinzwawo here hatiri tichivhara zvedu tichinzwa amene pane zvimwe zvatikade kukurukura here Derek music mukuita sei mudhara this time ka ndambotanga ukuti kutorwa mangomeka totangashanda ipapa mari yechema ivao ndakaimba chorus indangoimba chorus ingosapota mukoma wangu sezvo saa iri paitonabaikidza bluetooth anea tainzwa wanombodzwa brand new kandirei mudhara iri kubuda rini kana zviya Derek iri kuda friday 10 o'clock bluetooth yakanzi friday 10 o'clock bluetooth yakanzi roadcaster pro right guys remember where you heard it first but the biggest podcast inonzi mari yechema remember pamatanga kuinzwa ndandiri panapa mari yechema yakanzi roadcaster pro chimbotia ndatoiona inenge yakupeya nesi panonge munhu aiwa tenge tawine uyayo mari yechema iyo mari yechema Uya nezvakawanda ufundi manyangadze uya nezvakawanda tinovinga kuchema mumwe ane chinangwa chake chinangwa chipande auya kutevera chipande chemufi kivi auya kuzotapa mashoko bata bhuku mari yechema vakafa havana chavakaona zvavo mari yanyangarika kunokutinopura mudhara munoiziva here kupula iyi kunokutinopura from top mari nzosei namba here mari yechema isongonotisungisa ufundi manyangadze uya nezvakawanda ufundi manyangadze uya nezvakawanda tinovinga kuchema mumwe ane chinangwa chake chinangwa chipande auya kutevera chipande chemufi kivi auya kuzotapa mashoko mumwe auya kuzobata bhuku mari yechema vakafa havana chavakaona zvavo mari yanyangarika vakafa havana chavakaona zvavo mari yanyangarika ukavharirwa panze sakambira mari yechema ukavharirwa panze
urakamanya vakabvisa vanhu makwati ukurakamanya tovinga kuchema mumwe ane chinangwa chake chinangwa chipande auya kutevera chipande chemufi givi auya kuzotapa mashoko mumwe auya kuzobata bhuku mari yechema vakafa havana chavakaona zvavo mari yanyangarika vakafa havana chavakaona zvavo mari yanyangarika panzeka usaitega kanjeka usakambira mari yechema Mawana right guys maizwe ngoma naifunga ndichazoti magitare ndimakura sina makuru amene makuru anu nasi taida kuti monzo yedu nyaya dzeZIMURA nezvikuitika but shungu dzedu ndedzekuzombogarawo nemipasi mumbotudzawo nyaya dzemusic chaidzo kuti makambowana mukana kana pamunozoita kana imwe song kana album yamunoda kulonja makangotiyaukawo munogona mboya panapa tomboyatsokurukota kumbotaura futi nezvechi zvemusic tombotaura zvemusic timakazvigonawo sei tingaitewo sei saama2k sungura toita sei kuti vapana vaita se vatanga kuinzwawo nekuitanga kuiridza futi kuti vati tione new generation team inenge ichifarira sungura zvinhu zvakakosha kuda kuzotaura mukoma Derek hai ndifane sengweni pandaingoti wiu ndadati will you marry me asi baby ndakakakama kwafanele unonaka iwe Maka. Claro, vamos ser que Alright, saka mkuru Derek ana kubata maybe bana unazotara unema waito kutsvagai wataona mukana kuti mkuru Derek variko unatoona kwa Sparks vanokubata ipapi. Obviously chekutanga ma social media platforms angu ese Facebook, Twitter, Instagram. Anongonzi Derek Mpofu. DERECK Mpofu. And Facebook yangu is verified. Okay. So munogona ondwana and then phone number zangu zandoshandisa 0773 288 002 0773 isora na Mpofu. So imo yangu is yemukono. Anze mateidzika munoziye mkuru. But hanzokenda ku Beatrice ukati mazira sei Mpofu unoona hospital. Aswera bas. Yeah, money power joke over. Yeah. Mkuru wana kubata isi amazana kuti kuona aburi active payo but ndizo taida zvidawo kumbonowa nesungura ndika vari fully active payo ndika tishonzwa nyaya dzavo moto kanda disi tonokomendo yepa pabiri chiti mazozotaura ena mukoma festival waitanga video wakasaza mapoloni nemachichichi manje tichaona mukoma gift wakanda that life mkuru I think ndo zvatoko mazuva tochitozvida kutonzwa kuti mukupinda neipi kutonzwa kuti nhasi mkuru vari kuvideo shoot zvakatikoshera izvozvo zvoita kuti murambe muchiconnecta nenew generation takangoona kuti mkuru nhasi vakatyora zvavo vari pakati apo tozvatinoda izvozvo haana Derek atingaaakondipfura bozi yakuita 1000 page rake ranga riri pa30,000 mamachi maringidzo raito celebrate asvika pa100,000 akutondipfura mambozi ndiri pa114k mamanje angapfura festival yanga asina page akavhura muzi rapa in less than 2 weeks rapa
35,000 35,000 followers. Yeah, I think those avana batika ndo zvinonakidza izvozvo mukuru haisi mundara isusu is not like life yedu dakuita zvimwe zvinhu zviri serious izvozvo ndo zvatechitoita. Aiwa, thank you very much nekuuyawo panapa matiremekedza mukuru tengoona mavhidhiyo atiwapana tichingoti makuru vana ari kurova saka kwandiri kuona makagara apa mundara but mastory social media platform handles. Okay, I think it's just maybe number. Gift Amuli harangu harinetsi. Gift Amuli harangu harinetsi. Afanira zigo ngoti zigo. Harangu chero kaenda urutowana Gift Amuli and then maybe phone number 0772407897 ndo yanoshandisa ndodzokorodza 0772407897 and then email giftamuli@gmail.com. Ku address unogara address amdara muri murungu zvezvo pana muri murungu muri imi vasakambetaenda unariseka address yaari vanhu svikai kumba aiwa chitezo zvezvo bani ngoma Derek mungona chi bani chita mainda apana mna ambotara imi mdara murungu zvezvo hawo muna chitaura pamberi pevanhu veti tatozvoona kuti aiwa murungu aiwa ndinoda kutenga aiwa vakukumburira vakuitire zvakanaka varopafadzwa kumawebsite kwatiri isusu makatoya ngoma Derek nematotisimbisa nematotisimudzira ndokutisimudzira pandafara zvamasukanga mari yechema 10 o'clock Friday ndizvo 10 o'clock Friday ndika which means hey guys, I think this interview unabudirana song yo sa katomboti andika yabuda Friday na 10 o'clock iwe ufana kuenda kutsvaga Friday na 10 o'clock yabuda Saturday ufana kuzoti nezviro kwabuda chi song andika and it no support guys local music ndizvo atinoda izvo zviende kumberi. With that we are out. That's what I just sungisa.